Andite chinchinongo pfura, ndaita basa ndite mashura. Nasi ndarira. Kuti ririririri. Ndarwa video vandaposta ndikati Madam Boss vashaya. Avashaya vai. Vanowana mai vai. Pandada kudzidzisa kuti usangotere makuwa iwe. Mune chirume unoda makuwa. Akadzi obvious moda wakuwa. Ndikaposta video kuti gamuchirai Jesu. Get 1,000 views, get 200 comments in 1 hour. But in the poster Madam Boss vashaya. Get 11,000 views in 25 minutes. 2,400 comments in 25 minutes. Kuda makuwa. Kuda makuwa wadzidza wanya. Kuti nya. Wanya. And musatambe nerufu. Atisi kutamba nerufu. Tikutodzidzisa kuti maprophets wenyu to prophet last Madam Boss vari kufa. Vari penyu zvezvo. Wanya. Kuti